hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rigiti vo Monday hangover killer Monday 17 February 2025 makabatireko muri yeZimbabwe icho kwade muri yeZimbabwe rikati kuziviseni chikupa isando lokusimbisa chitima mukaseko matima na wasenyika mlinge muri papo tinosisa kuti mlinge makabana chimuti mlinge kufambirana dzacho hasina basa kuti usiku hasina basa kuti kuri kutonhorwa hasina basa kuti maskati nyeredzi dzabuda mwedzi wabuda zuva ririko kutonhora kana kupisa kungave kunaya kunyango kunaya kanyaya chando asi ndilo zva chimuti mlinge makabana chikonzera muri varidzi venhepfenyuro aiwa muri yeZimbabwe zvandakakubatira ndiripo chandiro kusimbisani kukuzivisai garai zvenyu matumira wedze kuti ligi chikonzero ipapo pane zvamunoona bhozho asati apinda munenge vakumberi right sanhasi uno mukoma KB vachasangana nambuya vanogona kunge vari kuma 90 years vari kuchema kuti nanetsikana neRoger mashoko aitaurika ipapo ndofunga mangwana ndichange ndina ambuya ava pane imwe nzvimbo yemapurisa sokukumbira kwavakaita right vachichema vachiti Roger riri kundinetsa asi mashoko aitaurika ipapo anorwadza uyezve mukaendepo muchaona kuti mbiya dzemunamato dzine matombo matatu mukati endai pakadzi ingotumbirai kuti link muende paWhatsApp National FM WhatsApp channel yedu muona zviripapo zvakawandisa zviripapo ndati nyaya dzakawandisa dziripo pfapfaidzai tsudzirai chimwe baba Isabel tindimurani tibve icho kwade muri yeZimbabwe ndiri mwendere mukati bekufamba mukati bekupfapfaidzana kutsudzura dziri kuitika matima na wasenyika ino paka murewa shekwa murewa chiri kuti kudini ndine mazuva asati ndasvikepo pana ngotirega ndingodarika onepo andirika icho kwade muri yeZimbabwe ndiri mwendere mukati bekufamba mukati bekupfapfaidzana kutsudzura dziri kuitika matima na wasenyika ino nyaya ndiri kutaura panguva ino muri yeZimbabwe kwa murewa inyaya yakaitika yaamai vane makore anogona kusvika iwo 80 to 90 years vakanga vari mukati mekurwara vari pamusha wavo asi vari pamusha wavo kudaro muri yeZimbabwe vakasvika pekutambura zvokuti izvo vakazorwara mamwe makore maviri akateverana zvokuti vanhu vakawanda vanga kutogara ipapo vari mukati mekuvapepa mukati mekuti wakazira sei kuti munhu angararame seiko vachibatsirana kuti zvigoita seiko zvigowa zvakanaka asi zvadaro muri yeZimbabwe amai vakazosvika pakufa nematambudziko nyaya yandoda kutaura panapa ndeyekuti zvakaitika amai ava vazosvika panguva yekuti varwarisa pane munin'ina wavo anga achigara ipapo kuita vamwe vanhu veukama vanenge hama dzakafanana nevana but pakafa amai ava munozisati kana murwere achirwara panenge paine mapiritsi anenge achishandisirwa murwere panenge paine mishonga inenge ishandisirwa murwere asi kana munhu azofa vanhu vanoti iyo izvo zvichisina basa chikonzero ndo zvataizama kushandisa kuti muoda angaite sei angapona zvakazoitika ndezvokuti pairwara murwere uyu vakazoti vanhu vakurongedza pane mbiya yakasanganikwa nayo yanga iri pasi pemetresi pambedha mubhedha werachi murwere anove ndo amainini munin'ina wemurwere aichengeta akafungidzira kuti muroora pavaigadzira zvinhu izvi auna mbiya svikanzi muroora mbiya yauri kuona iyi yanga iri pabasa but takuchiitora kuti igodzokera kupi kwatakaitora veukama vamwe pavakaona mbiya iyi vachibva vati muno chikwadi here kuti kurwara kwese kwanga uchita munhu 2 years ari panapa pasi paakarara pasi pemetresi apa panga paine mbiya iyi mukaenda paWhatsApp platform WhatsApp channel yedu munoiona iripo ine matombo ayo matatu mukati so vamwe pavakaiona vachibva vati panapa tiri vanhu vakawanda hama dzemufi ushu vana vazukuru pamwe chete nevanin'ina hapana piritsi rakapinda muno murisina anoziva asi tiri kuona kuti patoizarwara munhu idzi mutori nembiya yanga iri pasi pemetresi yatisingazivi so zvakaitika nezvekuti mainini vanga vasingadi kuti mbiya iyi ionekwe nevanhu vaida kutoitora wobva vairongedza wobva vaenda nayo isina kuonekwa nevamwe asi zvimwe zvakafanana nemashonga nemapiritsi zvaishandiswa zvainzi unganidzai apa kana zvichiratsa ngazviraswe kana zvichengetwa ngazvichengetwe zvinoda kuzoshandiswa ngazvishandiswe asi mbiya yaida kuchengetedzwa right pakaudzwa dzimwe hama nemuroora ndobva vatora mbiya iyi ndobva vaichinja place amai vaya manje kuti vachitaura kuti ndipei mbiya iri kupi vaitsvaga
can't get avachakwesi kutaura zvikanzi pana pandabirwa safe panga pane safe yangu ndabirwa safe pano ndokutaka kuita noise zvikanzi vapei safe ndofatengirwa safe ndabirwa uchichiti brush yangu andichazvikanzi kuti vachitaura kuti mbiya manje hazvichatauriki mbiya ndobva irambe yakachengetwa so kutaura kuno kwatiri kuita ka veukama vakachengeta mbiya iyi vanayo vari kushevedzera kuti toda kunotsvaga nekuti takatombofamba kuno kumwe kwatiri kuzwa kuti mbiya iyoyo haina kumbonaka but vari kutaura kuti naye mhuri yezimbabwe pamunogara muripo 6 pamunogara muripo 7 mune murwere wenyu angave muzukuru mukadzi wako amai vako kana kuti paukama hwenyu pane mumwe munhu here anogona kuisa munamato pamunhu ari kurwara muri sechikwata kana seukama pasina mumwe ari kuziva anoti iye anozotora munamato uyu woviga wega pasina mumwe anoziva iye munhu afa saka izvozvi vaida kuiendisa kupi mbiya iyi kwavanga vachirega tinoidzosera panzida kudzosera uchimedzi kachinzi kudzorera zvinoreva kuti kwayakabva ndokwaida kudzorerwa saka veukama vari kuti posho mapiritsi mamwe takatora chipatara chakati mamwe tikapatora chipatara chakati pane asina kupera totora here mapiritsi ese tichinodzorera kuzvipatara kwatakamapiwa kana kufamasi kwatakamapiwa nokuti haana kupera nekuti mushakabvu afa izvozvi mushakabvu akashaya akatovigwa vanhu vari kuti mbiya iyi haina kunaka mashoko aya vakamanzwa vakamatora kupi vari kuti vane kumwe kwakatombofamba vakanzi izvo mbiya iyoyo ine basa ende ivo vakugutsikana kuti kana chitaura nyaya yembiya anotaura kuti tinotaura nyaya dzekuchechi yes taakutaura nyaya dzedenga dzekuporeswa kwevanhu wedu hongu wakafa asi mbiya iyi seichivigwa senge sikazikanwe seyaona kutorwa nechitoti zvakare ichinzira kunodzorera kwayakatorwa ndekupi kusingazikanwe vamwe iye murwere angari wevanhu vese uyu ari kuti ndashayiwa sipo yangu pano ndashayiwa toothpaste ndashayiwa ka toothbrush iye achitsvaga mbiya ndiani kumushakabvu muningina wemufi muningina aitopepa ndiyanyanya kugara nemufi saka ari kuziva nezvembiya veukama vakaisa kupiko mbiya iyi iri paiko vakaichengeta kwaitinayo tiri kuiziva pairi ndiani aunza nyaya kuchimuti ndivo veukama vachona kukoma ndatoshiya kuti ndingaterepa neupi mwakataka imo mene mopedzesa kuti ndimopedzesa idini akasipo chite ndiye muridzi wembiya 0713938538 0713938538 tichimirira kakuti titore ka live course live pa national yakakura seikwe ngavaende pa WhatsApp channel ende pa WhatsApp channel vanoitsvaga mbiya iyi nematombo ayo aiwa smart matombo mangani matatu muna matoka uyo regai ndoda kutaura pana pamukoma KP inyaya inosuwisa ndichabva munyaya inosuwisa ndigopinda munyaya inosuwisa yekugokwe yevana vanokwana kuita 4 vakafa nekutorwa nemvura munzvimbo isina kunaya mvura regai nditange nenyaya izvi nyaya ndoda kutanga pana pamhuri yezimbabwe inyaya yekungundu kune muroora akaroorwa pamba ndokubva abara mwana wake inova firstborn yake ari mwanakomana right mwanakomana akabarwa akanaka Zimbabwe ari mwana muchena ari mwanakomana ari mwana akanaka paakangosvika 2 years ndokubva makumbo ake atarisana zvekuti kana kufamba kwake aizvipiringisha zvekuti anodonha maziso ake aitiratidza kuti mwana ari kuonera kure maoko ake angasisina simba mutezo yake aritidza kuti imwe inoshanda imwe haichashandi uyezve kana akagara munhu anongosinina rute so airatidza kuti munhu ari kurwara zvadaro mukoma KB amai vaimwana uyu vakagara pamba havana kutora nguva yakareba nguva yakaita mai ava pamuviri inguva yairatidza kuti ndeimwe nguva yakafanana nenguva yavange vachiyamwisa umwe mwana uyu asi vakakasira kumubvisa pamuviri ndobva vatakura pamwe pamuviri vatakura pamuviri vamwene vakataura mashoko vachiti muroora pane shoko randinaro pano mwana wangu komana pane shoko randinaro pano mwana uyu akabva apiwa zita rasekuru baba vemwana uyu kureva kuti vamwene vaishevedzera kuti mwanakomana uyu murume wangu nokuti sara apiwa pa izita remurume wangu saka ndiri kupa mhosva mwanakomana wangu nemuroora wangu kuti makasina kubvisa mwana uyu pamukaka masema zvaari ndosaka aita sei
ndokusaka mamvisa pamukaka nokuti muri kuti iye ane zviri kuratidza kuti zviri paari zvisipo pane vamwe vana paurwere hwake kureva kuti Masema apa chandiri kufungira Masema zita ratakamupa nekuti akapa zita ndini. Okay. Hey, vakati ini chandoziva ndechekuti mwana wokutanga harerwi ndo nyaya dzavaitaurawo. Mwana wokutanga harerwi nokuti hatizivi kuti musango patinofamba umu makaita makamira sei. Akasimizwa anzi ndozviripo ndiripo right. Ndobvaita pamamira mwanakadzi 1 month 2 month 3 4 5 ari pa 6 months ndokugomuka achiudzwa chinzi nhasi 1 mwedzi mutandatiwe wakazvitakura naamwene. Apo ari pa 6 months. Ari pa 6 months. Vakamuka vachimudza kudaro kuti nhasi ndo pari kutanga ndo papera mwedzi wechi 6 wakupinda 7. Kutanga nhasi wakutanga 7. Wow. Right. Ndokubva audzwa kuti musi wakati ndo musi waunofana kupona. Vamwene vari kutaura. Ndavamwene vari kudzamuroora. Havana kumuudza ega. Vakamuudza mwanakomana akagara apa. Akati musi wakati anofana kupona. Nenyaya yekuti mati uyu mwana ushu wamwinaye ushu haasi mwana akanaka ndokubva Masema ndobva maramba kumurera ndakumurera ndiri kugara naye muchazvara umwe mwanakomana zvakare zita rake izita remurume wangu iroro. Muchamupa futi ndatomupa zita reuyu ndiro zita reushu nokuti mati haite uyu wekutanga senior wechi2 junior. Okay. Zvagara mukoma KB mwanakadzi uyu ane kuchechi kwaenda achinonamata achimbobuda muchivanhu achiita sei zvikanzi zvatiri kuona panapa zvakaoma. Pamba penyu tiri kuona pane mwana aripo but mwana uyu pamba penyu zvakare imimi pane imbwa iripo. Imbwa iri baba apa ine mauta. Then you're also very beneful. Can I go deeper papa? Ndizike baba. Ndizike. Mafara aya mashoko aya arikutaura kuchechi. Arikutaura kuchechi. Okay. Pamba penyu. Pane imbwa ndiri kuona pane zvinhu zvinokwenda kuita izvo. Zvitatu zvakazvitakura zviri pamba. 1 imi mama imi makazvitakura mune pamuviri. 2 pane imbwa iri pamba penyu ine mauta yakazvitakura. 3 pane chinhu chatiri kuona chakazvitakura patimesa muchisire. Zvikanzi pachiri chinozivikanwa nevaridzi vepamba. Muri vana imi musi wamuri kupona imimi ndo musi unofana kupona zvinhu izvi. But zvotoda kuti tiite pana pamanje ndezvekuti amai pano patiri kunamatirai pano hapasi panogona zvinhu izvi. Tichakupai munhu wekuti muende kwaari. But ini ndaisaziva kuti vanhu vekuchechi vanogona kutopa futi munhu wekuchivanhu kuti endai kwanhengi apa. Munobatsirwa ikoko. Patakuenda apa endai kwanhengi. Ndo panataka kuzviona ndokubvapiwa munhu ari mukati meguta reHarare zvikanzi endai ikoko. Mazuva enyu ari kuzivikanwa but akuda kudariswa. But mucharwadziwa nekuti chiri mamuri chinenge chakura. But ida kunzwikisa nemazuva aya. Zuva ramuri kupona imimi ndozvori kupona. But pamuri kupona imimi wenyu mwana ari kufa. Izvo zviri kupona vana vari kupona nezvinhu izvi vari kurarama. Mwana achasara ndeuya wekutanga uya. But hasitori mwana kudhara akatokanganiswa. Mwana wekutanga uya ndiwo maiti akaita dambudziko rokuti makumbo kozeti akatarisana maziso zvakare aita senganoonera padhuze senge achita senge akachinjika. Muromo dzimongoita senge uri pasaidhi maoko achita senge asina simba anga asingagoni kuvhara muromo unenge uchingosirira ute ndiye wanga aripo iye. Zvikanzi uyu hapana kwaari kuenda. Zvatakuita pana pane muna matoro zvekuti iye wamakatakura zvakare uyu akatokanganiswa. But musi wamunopona ndo musi uchapona zvinhu izvi. Zvatiri kuda kuita pana pandezvekuti munofana kupona zvakasiyana nemazuva ezvinhu izvi. Kana makupona zvakasiyana nemazuva iwawo pamba penyu pachachemwa pachaita mere. But haisi mere yekufa. Chichachemwa ndo chamuchashahuri chiri kuchemwa pano chii. Vachipedza kuchema mobva maenda kunopona. Asi inini pana panhu zvigoni. Munhu wandinoda kukupai pana panhu wechivanhu muende kwaari ndobva apiwa. Munhu afonerwa regai ndifone ndiri pano nokuti dzimwe dzenguva kwamuri kutandikana zvinokanganisika zvikakanganisika
ndinofa nikuti zvinhu zvamuri kutaura ndakatozviudzwa kumba kwandinogara zvakamira sei mwanakomana nemwanasikana mukoma kwene nemwanasikana mukoma KP kutomboita wiki vasipo pamba vaita wiki vasipo pamba nzo muri kupi muri kubatsirwa ei zvamunobatsirwa vaitoudzwa nezita baba vepamba pamukoma KP havana chavaitaura kana 1 vaitwa kanziita zvakati vanoita vanga vakapedzerwa kudhara was nemudzimai wavo ndobva vaenda mukoma KP ndobva vanotorwa nemunhu uyoyo wechivanhu ndobva vaenda ikoko zvikanzi right ndoda kuti tiende kumba kwenyu but ini ndikasvika kumba kwenyu zvobva zvitanga izvezvi handifanire kuonekwa asi kana ndichisvika ndofanira kusvika ndiri ndega ndisipo pamwe chete nemi zvikanzi taakuchienda tosvika patownship baba ndoda kuti mutungamira muroora chetu tendera kuti asvike ikoko baba munotungamira munodarikira muchienda panext chenyu kungonodzari pamba chende papapa ndobva varatidza ndobva vaenda pageti ndobva vanyora kuti bango regeti ndobva vanonyora negumbo ravo kudaiwo vachikrosa chete papa zvikanzi ngatidzokerei tapedza papa ndobva vanyora chivapinda motokari ndobva varowa pasi zvikanzi kwete pane zvatiri kunzi hatina kugona tinogona kuteverwa zvandasiya ndanyora ndaona zvichijambwa ndokubva vadzokera zvasangana vadzokera ipapo ndobva vanoita wiwi pai pakanyorwa laini paipai ndobva vaita wiwi zvikanzi ndoita sei ndiri kuda dota repamba ipapa but ina ndikwanisi kupinda mukati muroora afari kusipinda mukati zvakare mwanakomana pinda mwanakomana akapinda uri usiku kumapasi 1 dzeusiku achida kunotora dota nguva yakanokora dota akaisa muhomwe kutofamba kuenda kugeti zvikanzi uri kubva kupi namai vake simudza mbadhara tirove pakadzikadzika handiri yaiwe ndakumbira handiri yamaikaniwe handiri yaiwe ndakumbira handiri yamaikaniwe unity for it with the people unity for it with the people unity for it with the people reporting to the angel unity for Piorota. Almighty Spine for the bitter the pro. Afana to the package of driver. Chumanta Bakachi Webber Communicat. See Penny to Horobite. Tell you what you want to pay for. Walk out web. See Penny. Horobite. Dangerous. Akiorosi. Hoiri. Po. Rikiti. Vo. Abvunzwa mwanakomana uri kuchokera kuponi. Mama ndauya usiku ndashoterwa nemari pandakwira bhazi ndadzikisirwa murodi saka ndiri kutoya pana papa ndiri kufunga kuti izvezvi kusvika kwandaita pano motokari yandadzika ndaisiya pamashops but ndiri kufunga kuti foni yangu ndasiya mota mwana we rega ndidzokere nekuti vati vakurara pamashopu ipapo achidzokera nedota rake kuna kuloboro wake ndobvaidesa zvikanzi no problem shamari iwe wadzokera kumba unorara mari yebhasi ishi unotevera ndiwo mangwana ndobvasira mari yebhasi ava achibva vadzoka mukoma KB musi weThursday last week ndoranga riri zuva rekupona kwemukadzi kwemuroora rasvika zuva amwene vakakwanisa kuenda kumapasti 4 dzekuseni nokuti mazuva kwasara 2 days kuti mazuva apone muroora nemurume vakadzokera kumba kwavo zvikanzokerai kumba kwenyu amwene vakamirira zuva rikuri ziva vakanokerwa kuseruri makagadzirira here preparation ndakuvikirai zvimwe izvi murume wangu ari kuuya apa munofanira kunge makakwana zvandakatenga ndezvizvi kwemi zvamona zvo ndezvipi nhasi haribudire mangwana muroora usina kubata murume wangu mwanakomana wako uri kuzanaisandakamupa udara papa patirega ndikudzai mhuri yeZimbabwe mukadzi nguva yaifanira akangonasika kuda kurwadziwa ane mvura yaipiwa yakakapiwa wobva amwa nguva iyoyo imbwa iri pamba mukoma KB yaishanyarika ikahumburuka pasi ikaenda kumadokta ikachera pasi saini yekurwadziwa ine kupona
so pambapa pane kwedu kugoko zinoti dura rinovakirwa pamusoro pematombo kana kuti munhu tivaka imwe miti nemhanda mozovakira imba pamusoro pematombo yekuti inenge iri pamusoro yekuti mukapinda inenge yakadivhaidwa zvokuti kana 4 marooms anenge ari mukati yekuti umu mune nyimo umu mune mapfunde umu mune chibage uri mukati momo ndo yakanga iri momo iro mukoma kepi ndokutanga kubuda utsi mudura muya pasina maminutes paikandwa mapfunde but mudura manga musina mapfunde maimwaiwa mapfunde nepadhoo pakafarwa mapuri makavhurika madhoo memwe maikandwa mapfunde achibuda pansi but iwo kwakuchitanga kuenda mberi kwedura kwekwe vachinhonga tsanga dzemapfunde 1 tsetse ndozvo ndisingadi izvozvo mapfunde angoni kukandirwe panapa vachinonga mapfunde anonongeka here guys tumapfunde tuduku vachinonga vakapedza kudaro vaenda kumurora nei nguva dzaenda kumurora unopona nguvayi hembe dzako idzi hunza hembe dzangu kana usingadi kuita mwana hunza hembe dzangu vachibva ipapo mukoma KP imbwa ichibva yangoenda padhoo rebedroom remurora ndo paikanoponera vana vangani vaita vana 7 papa handei paimbwa iri apa mwanakomana achibvanzi imbwa iyoyo kana yapona usamboitarisirika iyoyo mukadzi musaitarise usatarise rambe matasotari chero mukada kutobuda fukai kufesi mudarike musaone vakaona mukoma KB ndokubva vaenda kunoshinza baba munini wepamba apa anga ari sabhuku ndobva vauya ipapo baba munini vakauya wewe vachida kuona imbwa ndobvostroka kunokwatuita mukoma KB gumbo neruoko zvakatonhora svese vangouya ipapo kuti vasodzokera kumba kwavo vauya pamba apa vakastroka vadaro vanhu vakati isatipinde payadhapa so zvimbwanana zvakaberekwa zuva rimwe chete zvakaswera zuva iroro zvakutotenderera payadhi but hakuna chimbwanana chaimhanya chisina kusumudza gumbo remberi imbwa munoziva tikakuwara gumbo remberi inorusumudza inoshandisa mangani matatu taingoshandisa gumbo remberi saka baba munini vamwe munin'ina wababa ava akamboenda pamba ipapo ndobvatura baba baba yepo ndobva vatora kati mukoma wangu tozoita ndasei anorwara ndobva vamutora uyu mukoma baba kutstroka vachibva vatorwa mukoma nomukadzi wake vachibva vabuda pamba izvezvi pana amai vavo ndo varipo vari kungotenderera vari kungoshevedzera kuti murora uri kupona rini but regai ndikudzai result murora apona nhasi usiku ane mwana but aponera kuno kuharare achibva vanzi vazivisei amai iwo musavafonera fonera yanga vemunin'ina kana mukoma wavo wamunoziva nenhamba dzavo mavafonera muchivazivisa kuti kuno kumurora aita sei ane mwana saka shoko raenda but ndine mashoko andanzi inini kana shoko rasvika pamavari muende pamba paamai ava muone zviripo asati asoona kuti pane zvinogona kuitika hanzi pane zvinoitika kana shoko rakusvika munzeve dzavo chete kuti muroora apona ndopa muchaona kuti muchaonei saka inini ndakamirira mukoma KB chandiriremera kuti ndichisiye kusvika mangwana chinogona kubirwa kuchechi vakaudzwa kuti pane zvinhu zvitatu zvakazvitakura muroora imbwa nehwani chisingaoneki ndoma kubva tsanga dzichibage dzemunga dzikubva mudura ndoma dzirimomo ndoma tiri kuziva kuti pachokamuchirwa shoko chichi chawanikwa mudura apanzi don't worry gara zvako manangu iwewe usatarise chire zvinhu izvozvo pazvabuda zvichizvarwa musazvione kana mukasazviona zvakutendera zvenyu but pazvazvarwa musazvione asi tina baba vemufamily umu izvezvi gumbo neruoko vastroka amai vari kungotenderera vakamirira mwana vachida kunzwa kuti muzukuru avepo anove mwana komana murume wavo ende for sure apona mwana mukomana amai vaizviziva ko pakambotaurwa kuti mwana uyu akapedzwa naye kudhara mwana wekutanga dumbu iri vaiti vapedza chikonzero dai vanga vaponerana pamwe chete zvezvekuti pavari kupona zvinhu zvitatu zvese zviri kupona ndo pavanga vagadzirwa uye akati handizvikwanisi chiendai kuno anogona ndoda kuti muchinjaniswe madhaizi mazuva ekupona kwembwa nechiro chiri mudura nemimba yako muroora zvisiyane zvikangosiyana chete pachasvika shoko munzeve dzaamai dzekuti muroora apona muchaona zvinoitika pamba ipapo ndozvatamirira
ya pakaipa saka munokwanisa here kubata kungundu Aiwa. kuti shoko rasvika here kuna vamwene panapa mukoma KP hapana chanendisina zvese zvinenge zviripo kubva kuna sabhuku mambo wacho kansela zvese nehamba dzacho kusvikira kune iye akasituruka vese ndinavo tsinzirai tinzwe ichokwadi mhuri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba nyaya dzandinoda kutaura panapa mukoma KP inzwai mhuri yezimbabwe nenguva zvinogona kusiyana ndakabata nyaya dzandicharova dhunge kusona kwechembere ndiri mukati mekufafadza chikonzero nguva dzacho dzinenge dzakwenda ndine nyaya yandinayo iri mukati meguta reHarare ndofunga makamboiona iri kuGrenville 4 nyaya iyi kuna mbuya vanogona kunge vaine 80 to 90 years vanorarama vari paimba yavo kuGrenville 4 mbuya ava ndakadanwa zvokuenda ikoko kunosvika ndinogara pamba pavo ndofunga mukavaona kuti pavakagara nevhidhiyo ravo vatori pamba pavo ndoimba yavo gogo vari kuchema vachiti panapa ndine maroja andinawo but ndine roja 1 randisiri kuda pano dai raenda zvaro parakapinda pava pangu rakabhadhara mari asi iko zvino zviri akunetsa kubhadhara uyezve roja iri ndikatarisa zera rangu inini ndiri vabereki vake anondituka nzira yaanotuka nayo Zimbabwe ndiye zvakavanzika achiti imba iyi ndiye zvakati achitaura zvakavanzika achitaura zvambuya kuti mbuya vakaona imba iyi nokuda kwezvakavanzika mbuya vakasvika pakutaura kuti izvo imba iyi mavakiro andakaita ndakasiyiwa nemurume akashayika ndikasara ndikavaka ndega ndikaenda kumapurisa zvinhu zvangu zvazifamba mune zvakanaka ndiri kumbira tibatsirane vakatonditi inini moya monditora tobva taenda kumapurisa mukwanisa kundibatsira kuti inini chandisiri kuda panapa ndechekuti inini dai mwana uyu nemukadzi wake rinova roja rangu vabva pano handichabada hangu chikonzero vanondituka uyezve mari dzangu havandipe nenguva izvezvi havisati vandipa mari hei ndodambudziko ragogo saka mushure mekuenda makakwanisa here kuvaendesa kune vanoonaka nezve vanhu vanogara mudzimba vachibhadhara rendi vasingadaka kutevedzera mitemo mukoma KB chandakavakumbira ndechekuti panapa ndaya kuzoita nyaya dzenyu ndanga ndisingazivi kuti pachazodiwa nguva yakadaro chandichavabatsira izuvo ramangwana ndiro ndakavamisa kuti ndichasvika ipapo toona kuti ndekupi nekupi kunofanira kuendwa kwavanosvika ivo vachigara vachitaura mashoko avo ivo nekuti ndiwo mwene wezviro chedu isi kuvabatsira asi kuti ivo vanosvika ndivo vachitaura nemubvunzo ikoko ndo vanofanira kuipindura vooneka kuti vangabatsirwe sei asi shoko ravo pane akazotaura achiti pane nyaya mbiri 1 ndeyekushungurudza munhu pamba pake yekutuka iyi yai mapurisa sei tenant uyu ari kutuka gogo ipapo ndo pari kunetsa mukoma KB tovabvunza mune maroja mangani vanoti ndine 2 ndine 3 vamwe zvikanzi vese vamari right but vanotuka gogo kana vabvunzwa rendi kana kuti vanongowatuka anytime kwanzi handichisina nguva inyaya yekuti pamwe ndisabvunza rendi here handizivi vane nguva yakareba sei vasina kubhadhara vanoti ivo vane 3 months varipo but vakabhadhara 1 month Zimbabwe munoti kudini nechekuGlenville 4 tsudzirai chimwe icho kwande mudi yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matima naise nyika ino paka gokwe nemangwe ndine mashoko anorwadza mhuri yeZimbabwe ekuti musi weFriday pane vanhu vakaenda kuSowe uri musi weThursday munozviziva kuti vanonamata chechi dzekumaSowe vanoenda kunorara usiku varara kumaSowe vanorara vachinamata mangwana makuseni vanoda kuzoenda kudzimba dzavo ndo pavanenge vachienda so pane madzimai maviri vakakwanisa kuti vapedza kuti Sowe ravo mangwana chokuseni vakugadzirira kuti vakuenda kumba vakabuda vaine vana vaviri kusanganisira vamwe vangasiri vana vavo but vatora vazukuru kumba kwavanogara vabva kudaro kuchechi vakuenda kumba ndo pakatanga mvura kuda kuti sei kuda kunaya asi vaidarika nepedyo nepane rimwe rwizi but mvura iratidza kuti kunaya kumwe kuyawo kokuti hakungasazokana marwizi vakabva vapinda pasi pebridge murwizi ndobva vavanda mvura yachibva yanaya so vanhu vanga vachibva kuchechi varara pachechi ndokubva varara murwizi muyamwe vabatwa nehope pavara pasi kunaya ende mvura yaina kunaya zvekusvika pakuyerera nzvimbo ishi kone kumwe kwayainaya ndokubva varara vanhu vakabva vabatwa nehope vana pamwe chete nana mai ava varara kudaro mukoma KB mvura
kwayakanga yanaya uko ndokubva yatobva ikoko yakutosunda rwizi nekuti yange yanaya nguva yakasvika panga pakavata vanhu vana mai vakavhunduka pavakavhunduka vachitiza vachibuda murwizi ndokubva vasiya vana vangani vana vanokwela kuita 4 hey 1 and 1 year 6 months and 2 years 7 months ne 4 years vana vese ava 1 ndiyanga ari mukomana vamwe vese vari musikana vese vana ava vakashayika 1 vamwe 3 vakawanikwa padhuze wechi4 akatozooneka achori kure but vese vakatowanikwa vakasvika pakuchengetwa varara murwizi nokuda kwehope vaenda kunotiza mvura pasi pebridge. Baba Isabel papa nematambudziko zvinorwadza mungoma kebe amai vanga vane vana vanga vari angari madzimai anga ari maviri anga ne vana umwe anga ne vaviri umwe ane vaviri umwe wacho vatori vazukuru inzwa ikachegokwe nemangwe gokwe nemangwe